inyaya ndakangoiona wakumba uyu ndakandigere naye kumba mwana wangu waya uchinoya akatengera kireti yewakumba ava vakaenda kumbomo vapedzi kumwa kuti nandifambe pamwe pakasangana neuyu mwana wangu akarowa kumbomo pakabva kurowa mwana uyu akarowawo ehe nevava pakabva kurowa uyu manje vakuya kutukwana kombonesi manje uyu achitukwana nekuti akazoti ndikutukwane mambo wakarowa nevakadzi nemakaini kwete mambo ndada kuzviniripisa kosi ndava yangu ndatoisisa kupolisa iri kumapurisa yako iwe ndikubva ndatukwaniwa manje zvese zvokutukwana chizo chaicho imi mama ambuya Austin chakuti chenyu zvakazoti kuti makabereka zvivana zvimabenzi hapana chakasara munhu wese kuseno mukati kwenu maitukwaniriwe chii ini ndikubva ndamuka netsvimbo yekumuka kumira mukadzi panikidziwo pangu ndobva ndibata taiwa chigarai muchaenzi mangwanya ndikubva ndagara asi kutukwana pana sina kunzwa komboneni vaituka kuti kudiko makati chakuti chenyu hazvisi kunase kubuda mushava manye ndido muchidusi ndinonyara aiwa taurai panapa tatoya ati panyu penyu musina matinji musina kana mukongo makabereka vana musina kufundisa vana mukongo wenyu mazo akataura izvozvo ndiani wenya muroora muning'ina wake muning'ina wavo akarolewa nemwana wangu irikuti kuti varuwa wemimi ndimandamwena ndamwene amwe uri mukoma wemunhu akarorwawo kuti udini nyesaona amwene kuti makawatuka muning'ina wacho akambondibvisa zino pota uyo ndiye here murume wemudzimai ane mukoma mukoma womurume wemudzimai ndiri kubvunza uyu iwewe ndiwe muridzi womukadzi kwete ini ndiri mukoma munin'ina uyu ndakarowa mudzimai wacho munin'ina wako ndaakaroora iko kokuti iwe mukoma uyu mukoma futi pamusoro wedai inini kazhinji kacho handiwata mwena ndinowanzo wati sisi ndo mashedzero angu sembichiwati sisi kukarorwa munin'ina wenyu kubvira ndichingokura vabereki vangu izita here kuti sisi vakaviga madzisawira vakaviga kupi vakaviga ana sisi vangu vamwe vacho vaigara kula ndaiti wadadi ndo vakaviga ndobva vazoiga vamwe sisi vangu vakaita kunwa mushonga tiri papurasi papa ndo vatinoshedza kuti basa iri takariona mungoripo saka munouya muchingopedzisa hatingakwanisi kuti munhu wese aitisawira mukoma saka ini ndatojera kuti vese makaiga ndaana sisi saka ndinovati sisi saka maituka sisi kuti amwe saka zvakadai kwakauya mwana wacho futi mukoma wana bamini wangu hatingaruremekedzera toita se hatinopasana tinotorana musauya saka nguva dzaakauya nemotobheki ndanga ndakatogara nasisi wangu ndikati sisi munhu adarika apa mamuziva here zvikanzi upi ndikati uyu ndikaibosi zvikanzi kaibosi auya ndikati kaibosi wauya zvikanzi wo takamboita kanguva takagara ndibva tamuona kaibosi wacho pamba pangu parodi ndibva tamuona achiuya kudaro ndikati sisi kaibosi wayo ndibva tasumuka pamwe chete sisi wangu ava vagone kumhanya ini ndii ndakamhanya ndasvika ndibva ndamhanya ndibva ndahagachi mwana wavo mukuru wacho kuti pasi pamakatambira kaibosi aiwa namba 2 akasvika kanoona ndiri kumba ndakatosvika ndibva ndamuhaga ndamuhaga kaibosi ndibva auya ndibva atakurana ndokubva vaenda kumba kuye vaenda ndibva vasvika ndibva vatandara ndibva vadzoka vaina bamunini wangu zvikanzi ko maiguru ndibamnini wangu kuroora munin'ina wangu wacho zvikanzi ko maiguru ini ndikuda unotora kirete wavo toda unotora namukoma kirete wavo
mai tinoripiwa here naamai maka ndikati imi mukasvika munyoresa kuti mai Julia kana muchinge manyoresa kuti mai Julia amai maka anokupai wakangodza zita rangu zvikanzi woho ndibva ndatotaudzana nawo kureva kuti tanga tine uye kuchinhoi nabamnini wangu kutora munyina wangu zvikanzi alright hanzvadzi yangu ndibva sisi ndaunotorawo wangu ndikati ipa kana tsano wako sezvo ndokwavari kuenda nebhaiki ravauya naro zvikanzi tsano imi munotipa mari imi munozotera netsoka hanzvadzi yangu ndibva zviite tsano zvangu pano kuti makandisira mari ndakutange nini manditengera saka aiwa ndoenda ndigara shuwa vakabva vaenda hanzvadzi yangu ndoyakatanga kusvika asvika dhududu yakazosara wosvika hanzvadzi yangu yokuenda netsoka ndiye akatanga kusvika papi ndobva vasimudzirana ruoko pai tichiseka kuti munhu wetsoka ndiye wadzoka ko imimi sei mune zvakanaka pai vakagara ndikati rega ndikamhoresa noti akatouya wanotouyawo kumba hatorega kutsika kumba ndibva tasvika kuye vatagara pai tagara nazo kuti bamnini wangu ava varipo ndibva tagara tatanga kukurukura tichikurukura nyaya dziye dzataikurukura nyaya dzatova ne 14 years 15 years kuti bamnini wangu ndowakaita vakadzipinda vaikurukura nyaya yengozi yekuti mumukoma pakaonawo sei ngozi mune mandakafamba ndichinzwa inini kuti ngozi kana munhu waipara unofanira kuipedza wega haifaniri kuripiwa nemhuri yangu kana mhuri yanevha kana mhuri yenyu mukoma wacho zvakamvanzi kwete ngozi kana munhu uchinge waipara zvainoita inoteera dzinza zvikanzi mukoma ini ndakafamba makawanda ndichibvunza vanhu vakuru vari kuramba kana mukoma wacho kureva kuti yakabva yatopinda nyaya ichi yemunin'ina wangu zvikanzi namukoma wacho rega ndikubatsire unoona amainina mukadzi washemu pandiyani wamunin'ina wangu handiti unonzwa here achiti akarova amai akavabvisa zino sisi wangu wakabva kuti akwete inini munhu anoti ndakarohwa handidi kumunzwa asi kuti vanhu takadhumana padhoo tadhumana padhoo ndopakabuda zino rangu but nguva yacho harina kubharabuda nguva yacho harina kubharabuda zino iroro ranga rasara rakabata padiki diki ndakazoita rekuita rokubvisa but takadhumana padhoo inde pandaziva kuti nyaya iyi kutsvagiwa nabamnini wangu ava ndechi ndiye munin'ina wangu ndobva tatandara papapinda nyaya dzemagumbezi kuti vakapedzisira kuwachiwa rini magumbezi zvikanzi aiwa magumbezi ini akapedzisira kundiwachira ndaamai bhidho kureva ndiyani wachi munin'ina wangu ndikati vakomana ndibva ndatotanga kutaura ndikati vakomana kana makagara itai urongwa hwekuti muchemberi wedu uyu ari kurarama sei kaibhosisumuka tase mukicheni munodziya muchemberi moto unoti makamira sei izvi zvimwe zvamune chibatanidza hazvishande chini izvi bamnini wangu zvikanzi imi mameguru nyararai imimi nyaya dzadatora pana pemi muchangota mutongi gawa chete kwete kudaira kana kupindura ndakabva ndazva kuti nyaya yoda taurwa apa hapana imwe ndobva ndanyara ndobva ndabuda ndobva ndaenda kumba ndasvika kumba ndakati gara chinguva kurati vanhu ndakavasiya vachitandara ndavasiya vachitandara kudaro ndakabva ndasvika kumba ndobva ndambopinda mumba zvangu ndobva ndambozorora ndobva ndamuka ndakutsvaga sisi vangu ndamuka nditsvaga sisi ndakabva ndasvika kuna sisi kumwe pane kabhawa karipo sokashabhiniwo kari mukomboni mamo ndokudhuze kunogara sisi vangu ndasvika kudaro ndobva ndaona sisi ndakati ko imi muchiri kuno zvikanzi azuva ranga rara kutonorereka muchiri kuno ndikati akati hongu ndikati imi ko munodzokawo kumba achibva mukutotaura kudaro akati iwe kutotaura izvozvo ari kutochema munin'ina wako misodzi haasi kana kutangika ndikati ko chii chaitika futi zvikanzi ari kuchema watukwaniwa zvisingaiti ndikati kozvei futi zvaita kuti atukaniwa zvikanzi watukwaniwa kureva kuti bamnini ava nemunin'ina wawo kureva kuti nemurume wake vese watukwaniwa zvokutosvika saizi yekuzoti regai ndirongedze kuramba nchitukaniwa ini ndaita ndaneta ndikati nyaya yacho imbori yei yasvika saizi yekuti aita watukwaniwa nekuti ini ndine manzwiro andaita vanhu vachitaura kuti zvikanzi nyaya iyi iri kubatanidza ichidai so ari kunzi apa aikutaurira ndiani ndisisi wangu akunzi wehe babanda aiwa taura ini ndakabva ndati iwo wauti garapo chiziva nhasi togona tanoisi nekuti izvi zvaita sezvanyanya ndandandiri manje ndobva ndakutsananzira ndakati chaitika ndechekuti ini ndanga ndarara pandamuka bamukuru wako yani unonzani iwe Helen Smith ndibva ndati unoona zvinoitika ndabva mumba bamukuru wako yani saka ndaudza ndaona mabhidho wakagara pamba pako wakabata dama ndibva ndati haini ndandisokwanisa kugadzira muviri womusoro wangu utasegurwadza ndatokwerera mapirisi zvikanzi wosisi ndati
ora ndikugadzire but sisi ndine nha ari kuchena ndikati yeiko zvikanzi handiziva panouya hama dzemurume wangu kuti vanogara dare inini pakuita sei ndikati iwe wagara wadare pakuita sei ndikatanga wachema ndikati iwe zvokuchema zvinhu ndezvosaka waona chizochaita zvikanzi babhidha wabva kwavaita ndara babhidha vari kuuya kuno vari kunditi unoziva here kuti iwe uri huri ndikati unokuda kwetu pakunange huri zvikanzi vanzi nabankuru baosteni vati inini ndiri huri vakaona muzukuru wangu anenge wagari achibuda mupi mumba ndakati iyo usadaro zvakanzi ndakahura nagari ndakahura namahembe ndakahura nasabhuku ndakahura nani ndakahura ari panoitwa mavhuto so saka uri hure unocha ari kupi ari kutaura aindiudza wacho mumwene wangu haapo pano haana kutokwanisa kuya akazvitakurawo so amakumba papa akatozviya mandakuti ase ndakuteerera zvekutaura mumwene wangu uyu apa ndakuudza upyo ndikati ndozvaitwa chi mumwene wangu saka izvo zvikushupa bheta tiite noizi nekuti chi handiri kunzwa zvekutaurwa izvi kuti ndozvikuitwa nemumwene wedu takambodai so nyaya yedu kazhinji yacho takaiendesa kwasabhuku mwana sabhuku yedu anoidzorera futi kuti ashupa saka inini zvokuti ndiende kwasabhuku ndoni handisi kuenda regai ndinodzorera chi sematauro yavari kuita sei yavari kuita shua ndakabva uya akati sisi ndokusumuka ndopandakazosumukawo ini akuenda kupi ndikaenda mumba kwavo toona mumba kwavo kusina vanhu tadzoka zvikanzi ari kupi ava ndipo kwamaenda kuchinonatsina vanhu ndokwani kumba kwavo ndaida kunodzorera kwatava mune mutaureni ndakati ndaida kunodzorera ndakati vanonyanya kunangochi nin'ina wangu huri ndinoda kunovaudza chokwadi ndirichi ndiri inini mona inde pano kuhakira kuti zvanyanya sisi ndakati ada kuurayisa ndozvavaita kumun'ina wangu kuti mun'ina wangu amwe mushonga daita anotaurisa pakati pekomwe svika mun'ina wangu nakamwa mushonga akuda kuti uyoyo futi umwechi unwe futi mushonga here tirambe takashota isusu nekunyanya kushungudzwa nekuti akuona kusvika pakurongedza kurati warwadziwa zvakaita se zvakanyanya ndisakaona kusvika mukurongedza kurati mun'ina wangu wanyanyiriwa mona ndekuenda kuikombwi kwemanje apa ndipakasumuka ndikati too late ini toda kuenda kupi kwavaenda kumagwacho ikoko mona achiti patukasvika nawo ava manje kuti munoramba sei iye mun'ina wenyu akaenda kwamambo akandakabvuma kuti ndakadanana nani nasabhuku muzukuru wenyu ndakambata mupi mumba pamusoro nyaya dziri kutaurwa dzaida uitine semunhu amwe muchitaura naye mun'ina weimona ava vataura kuti vakatukwa saka nyaya yekutuya muaina kuti munhu wamuri kutaura iye haapo ava vakatukwa sei ndivatoda ini ndakazobva kupi kubvunzwa nevavo ka upindurei sezvavataura ndakasvika ndichivashedza hamuna kuvatuka here ndakasvika ndichishedza sisi mataya ava ngatorara ngatopinda ndikati sisi nyararai mimi avataure musanyepedzere kuti sisi pandabva ipapo pamba pazosara nemhuri yenyu mukati kudii kuranda ndakubvunza manje mazosara mukataura nemhuri yenyu kuti kudii so mun'ina wangu ari kuchema ari kushungurudzika munhu akazvitakura vanga vakarara ndakatosvika ndikati ko mazosara muchitaura kuti kudii manje ini ndakuchiendera manje chi ndakati ndakuchiendera manje chi hatina kwati kumhanyira ndosaka tatouya ndodzatainga ndizvozvo tokuti imimi masvika pambaba ava maona vakarara ka anditi akarara pamwe akakotsira hamusiuziva makazotanga kuona kuenderera mberi muchitaura asina kudaira ndakasvika ndichitovashedza vakadaira vakatondidaira kumuti vanga vakarara vanga vari mumba aiwa kana munhu ari mupaka chero vakarara angona usadaira asi kana akasvinura adaira asi ini mustatement yenyu kuti ava ndakasvika pambaba vakarara ndichitovashedza maka musina kuenda kunotuka here nokuti nyaya mangana ndeyekutuka munoona ndizvo zvamukutaura izvozvo vanga vakarara dzakanga dziri nguva dzanziri kumapast 7 kumapast 7 aiwa zvinoitika kana masikati amnini handiti ndakazosvika kumbowo here kumapast hati pane nyaya yedu taurai kuti imimi hamuna kuvatuka here avo aiwa zvinyadza handina kutuka but makabereka maronda ngatinzwanani zvinyadza hamuna kutuka makatuka zvakareruka
makabereka chichokwadi chavataura ndakataura kuti mukutishupisa munhu kana achituka ane mamwe mazwi mukutishupisa ndimi makabereka marombe nasikomedzai matana tiri kuti munhu kana achituka atsamwa paipai kutsamwa ka munhu kana achituka ndizvozvo ane mamwe mazwi here anosarudza kuti aya ndobhoasiyaya ndozoashandisa pamberi kana kuti anoti yese ekugumbuka anofanira kupinda ipapo inini ndaitoziva kuti yekugumbuka tombobvunza vedare vari kunze uku naimi munhu kana achituka ane mazwi anoketa here kuti aya ndozoataura time aya kana kuti anotaura zvese zvaari kufunga nguva iyoyo amai musatambisire nguva darika toda kuti mutaure zvamakaita panapa manzwa mambotaura kana mukabatwa nemhosva munotodzokera kumba kwenyu nayo mhosva iyoyo asi muinayo asi munenge machenurwa panapa chinoita kuti nyaya yenyu ifambe zvakanaka kutaura zvese zvamakaita muchiburisa pachena kuti ndakati zvakati zvinyadzi zviye isi tinotozvitukawo asi kana taapadare tinoramba murambiro wamuri kuita iwoyo nokuti pane padare saka munopatsanura zvamakaita zvese nokuti chinokupai simba imimi chekuti mataura nyaya dzese ndisahwira wenyu kawo mazvese maitukana bati ndomagariro enyu ndostatement ndanyora panapa ekuti ndomagariro edu ekutukana chazokupai kuti ava muvaudze mazwi ekuti vauye kwamambo kureva kuti zvanga zvadarikidza ndozviri kutaura ndozvoda kunzwikwa nedare riri panapa saka inini zvandingangotaurawo ndichida iso ndezvekuti nekuti mangwana yacho handii ndo pamakauya kumba kuseni yemati wakatondisheedza kuti uyaenika usiri pasaidi oli pasai kubva matukwana wesivu kana achiri chisakuya chamunoita namai handi mune pamunogumira ndizvozvo mufanira kuwana pamunogumira kana kuti asauri munhu ndizvozvo saka munoguma here kana kuti akuguma inini manje kana ndichita saura nawo hatisvike kudzana mashoko akaipa sei vazouya kudare kuti ndakatuka chaita kuti vauye kudare ndichekuda iso pazopinda sabhuku nokuti paitukwana patakaenda tichitsvaga bamnini wangu akabva ati mimi musarambire munin'ina wenyu kuti munin'ina wenyu ihuri nyaya iyi tikaramba takadai so tinoswera pano kuti musoro waina hauzooneka asi musoro uripo kutaura kuti amai vakatuka gogo vakatuka amai ende chine pamusoro iyo chimwe chinhu chandinetsa ndechekuti iwo vari kuti munin'ina wavo zvechokwadi ndiye akaroorwa naamai avo ndiye muroora waamai avo munin'ina wenyu chaiye ndiwo ndakasiya hazvigoni nokuti kana atoroorwa munin'ina wenyu amuroora ava haisi hama yenyu kani ndisawira handiti ndobva matora bva maita zvehunda ava vatova amwe navo kunyange dayanga iri tsawira yenyu futi kana iri sawira yaamai ndaamai kana iri yababa ndibaba imune muchitoesisi kuna amai avo kuti naamai avo imimi maizosvika sei pakutuka amweni imimi muchiziziva kuti ndiyo amai vemurume wedu pamusoro inini ndanchiona kuti handisi ndiri kutonga mukoma anofanira kugadzirisa kwete kunoparadza mai ndimakaparadza kuenda kuti zvanyanya hamuna kunobvunza varume venyu kuti zvafamba sei kuti apopoti ima kutoti handei tinoronga genga kana iri hondo tinoita ipapo kana kutuka hakurambike ipapo imi ndimi vapi mazunzoro vapi timu 1 mamuripowo futi here ndirati ndikupatsanivo padiki ndikwanenge pamakwesheni achona yari kupanana nasisi naana vainogona kuzopandidzana kana kureverana neni nokuti kuti nyaya iyi uda kutaura sisa kuti amai mbuya western vazosvika kuno pamwena tasvike kuno kutoya zvanana akusi kuda kwavo ndoshana nda kuti ndidzanisa asi kuti munhu akaita kuudzwa kuita kokuudzwa nokuti inini vachipanana makweseni nemwana wavo anogara nasisi vangu ndakaita ndini kutsura vachikandidzana nemwana wamashoko saka vachizopindura iyo kuti inini wakambondiona here nichienda kwamambo kana kuenda kwasabhuku pedzerana nevanin'ina vako nevakoma vako saka da kuti ngavapatsanure shona itoda mawitness toda kuti vapatsanure nyaya iyi kahwani kuti kana ava vakatuka vobudawo vatongwa nechi nokutukwa kwavo ava votaurawo chi shona yavo nokuti vakaita nge inini shona ndakatuka ava votaiwa ina handina kutuka ndikwanenge mambo vari kupanana ikwaisi
asi nini mbuya Western vachitaura nemwana wavo mukomana banguru vangu vachiti usarambe uchindipopotera pedzerana nemunin'ina wako nemukomo wako ndovakaenda kunomhangara kupi kwamambo naSabhuku kuti nyaya iwe mupi ini handisati ndine makumbo ere ndinofana saka ngavangotaura kuti mai Julia kuti mozoenda kunotoka mbuya Austin kana kuti mutaure nawo nemashoka makataura nawo zvakabva kupi zvichienda kumupa mano ndoti nyaya itongeke chienda kwaikwenda zvinoita vanhu ava kana muchibva kumba uku mune pfungwa dzecriminal nekuti svika uchiramba mhosva manzo zvino zvakasiyana. Alright, takuvunza imi ndiwo chete risahwiro renyu vari vega vari mupurazi mamugereka ndiwo chete vari 1 sauro wacho unomboti ndati ava ndivo here sahwira venyu chete vari papurazi ipapa hapana vamwe here kuvamwe varume ndivo ana bamwini wacho futi nevamwe wacho futi ko sei ivavo vasina kuya kuzomhangara nyaya yekusahwira yakafanana neiyoyi inyaya yekuti munhu handiti ava munhu akaita zvokuudzwa nekuti aiwa ndazvinzwa zvokuti vakaudzwa ndiri kuti ko sei mamwe madzisahwira aya asiri kugona kuya kuzomhangara nyaya yekuti matukiro ataitwa nasahwira uyo anyanya sezvaita ava apa nyaya yekuti vasaviuya zomhangarwa naamweni wangu ndo nyaya ndikuedza kutsanangudza kuti nyaya iyi yakabva nokuna bamnini wangu nokuti nyaya iyi vanotaura nyaya dzekare haisi nyaya manje nyaya yacho iri kutaura ipapa kana mambo vakaitonga nyaya yacho kunoku iyo yekutukana kwamaita musuno pane nyaya vakatombotonga yekwaSabhuku yavaitaura iwo musuno vachiudza munin'ina wangu akatombouya kuno munin'ina wangu nzvimbo yekuvakira akaipirwa kwani kunoku kwamambo yanga yaomeserwa kuti hadzazese yakataurwa musi wacho achinzi makatodherera Sabhuku kuenda kati muchapirwa nzvimbo kwamambo ipapa chaipo pamakavakira pacho hamusi kuzofamba pagara kana munyange manga makadherera Sabhuku kuri kuti paitopinzwa futi yani Sabhuku iwe ukatodaira kuti handina basa nazvo mukutotaura zvezvaSabhuku wenyu. Alright, imimi munogara kure kwakadini munogara kure kwakadini agogo imimi munogara kure zvakadini pane misha mungani pakati 3 muri kuona uzera ramai ava munozvionawo sei kukurosa misha 3 muine hasha chete dzekunotuka chembere yakadai yakarara 3 misha kutoti 1 moti 2 moti 3 motosvika yechi4 paundo yechi4 vanozotukirwa pamba vakazomuka vakauya pabhava vanzwa zvanyanya. Alright, Sabhuku aiwa taura vamwe handisi tokupai mukana pamusoro yekushungu vanhu kavaka tingade kutenderera handiti nhau chai chaiyo inhau yeimba yakavakwa nemunin'ina waushu pasaidi paushu inhau yakashupa iyoyo nhau iyoyo zvinzi Sabhuku sei ari kuda se ari kuti uyu asavake padhuze asi ini nemhuri yangu ndinoziva kuti apa naapa pakaita se pakashata ndosaka ndairamba inini kuti vanhu ava ngavasagara parisona padhuze nekuti tagara tichiita se tichitonga nhau idzi nenhau idzi dzokutukana dzimwe dzacho dzanga dzakatomboya kuno kumambo dzaiperera iko kuti aona kuti tingati everyday here chiita se chigara matare ekutukana saka ngatiti uyu agare kana kuti mapeto uko vasikaita se vasingatsikedzerane pachivanze mashoko avanotaura ivava ava nevavavo makaabata kudai so haite ndosaka taida kuti tivapatsanuri asi takazotiti aiwa uyo zvasina kuya kudare uyu anzi namambo yakudare handitika haana kuya kudare ndosaka mambo vakazoti aiwa iwo waya kudare uchivaka popachi pauri kuda tikati aiwa isu hatikapikisa zvaita se zvataura namambo chivaka zvako ndo pane nhau yese iyi yese iyi yakasvika pakuzoti gogo vatukwa avo ini nditukwe makatotukwa futi neava here nevava musi wacho iwo musi weSunday kuma5 pamusoro yegushungu ndoda kuti dzimwe nguva ndinorasika nokuti vanhu vari kutaura nyaya yandisina kunzwa yapinda kudare nyaya yapinda kudare ndeyekuti gogo ava vakatukwa nevava
ndizvo zvimwe zvose zviri kutaurwa zvikaizvi asi zvokutuka zvinoda kuti gogwa zvokuti vakatumwa kana vakaita sei haisiyo nyaya ndeyekuti vakatukwa here kana vachiti vakatuka ndovari kuda kutaurwa ivava. Idzi dzimwe dzese kwandiri dzinenge dzisingiri kukwana nokuti kumhangara kwakwandanzwa inini kana vabvunza kuti mumhangari ndou ava ndo vari kutomhangara saka zvavamhangara ndozvokuda anza saka ndozvokuda kutokongororwa izvozvozvo kumwe kwese uku tingakusvika zvinotoda rimwe dare vamwe sabvo kwambotaura kuti togona kusvikira zuva rese zvinotoda rimwe dare asi nyaya yekuti vakatuka chembere iyi ndova nenyaya iva imi vakatuka here indirai muchidimbo ndakutoita chidimbo makatuka here kana matauro andakaita ndichivaudza kuti here munzai anza kutuka kwakari kuti makabereka maronda kurova tikutuka handiti kuti makabereka maronda kurova zvamufanira kutuka handiti saka inini kurova kuti matauro acho kurova kuti inini ndotovakumbira ruregerero nokuti ndakanova mudzi pedzisai nyaya yekuti ndakatuka here ndakutoda ndindakaenda mhosva ndikubvuma nokuti ndakaenda pambapira pavo makatuka gogo here makatuka makurukota hanzi vakatuka gogo ava ndochiti vakatuka here vakakutuka ivava vachava vari vaviri pamusoro wekuti musi watukwa gogo ava ndo musi wamatukwa here sabhuku ndio zuva racho iro ega kwe munogara padhuze here na adzimba dzangu dziri apa kaikomboniri apa zvakaitika ka ndizvokudai so ini ndaibva kumvoo handitika ndakusvika kumbo kwangu ndikanzwa komboni kune noise ndobva ndandine mupurisa wangu wa99 bva ndasvika paipe ndati rikanditase ndizwa kuti chii chiri kumboitika kukombono ndichingoti fambe ndanzwa zita rangu ratase ndorototaurwa sabhuku waita usabhuku hwokuita se hwokurombera kadumbo kainakako ndike zvinhu zvokurombera chakati chake saka ndakabva ndatese kombo ndikasvika ava vakanga vakuenda kuno kumvova vari tu ndikati aitaura kudaro ndouyo amai julia ava ndichidzukwa vachinda kumvoo ndikamakuti handikasangana navo oti ndikasangana navo ka zviite musha rikandiita se ndinenge kukomboni ndichisvika kukomboni ndikabvunza nhau yangu kuti kwenini ndadzikwa zita rangu richitaurwa zvanzi sabhuku madzurwa zvamanzwa zvishoma kwatanga kwadzurwa gogwa kwadzurwa zvakaende gogo zvavataura kaveka ndo zvatakaudzwa nevanhu vanga vari mukomboni chaizvo havana kumbonyepa gogwa tikati kwenini ndapindawo papi zvanzi varonorwisa mukomana wekupi kumvoo ende shuwa vakaenda kumvoo ndandisiko ini ndobva vataka kurwisa vachipopotawo kumvoo ndo pakapindira vese vakundituka vari 2 kambo kacho ndinako maona ndobva mirai zvenyu tapfekenurwa ndakashaya kuti ini ndapinda papi panhau dzebangu ravo pamusoro wegwini ifunga nyaya yagusungumwa ino tsika yeneuni iwe unofanira ku ava vanhu havanga vamagariro ava havanyatsogona kugara nevamwe vanhu kutuka hakutenderwa chembere iyo kuzoya kuzomhangana kuno kurwadziwa ikoko sabhuku ari kupupura kuti indakatukwawo saka tingangoswera tichingotenderera kushungo nyaya yakwamwezi tinotenda machinda maita zvakanaka panapa ndasangana nemabhinya evakadzi
pano isindiketi mukateerera zvakanaka pastatement yavataura machinda uyo ane skipa yewaito atsanangura kuti mukoma pavakaenda kavaudza kuti ndatiitei noise apa maswera zvenyu muchishupika nekubvunza vanhu vataura vega iwe nyarara kana ndichitaura unogara kupi uve neunhu panapa mukaverenga mukateerera statement yanga ichitaura kuti handisi kuziva kuti vari kugara munyika yangu here vane unhu hwakafa kudai ndikutanga kutovaona izvezvi kana kuti havana unhu tarisai chembere ndo vatinoti ana mazvikokota vechivanhu pa vangaitove sawera neuri chinonzi sawera munochiziva here shamwari ava ana chipanga mazana kuana ana chipanga mazano munowawana kupi pamusoro pezvo hausi kurespekta munin'ina wako akaenda ari kubikira kuramba uchiita chitutsi chako chokufumura hunhu nemagariro netsika nemagariro kwaroorwa munin'ina hakusisina ushamwari ihwoyo because iwewe wamuroora hunhu rudzii uri kuitika nhasi vamwene vanoda respect inobva kwauriwe semukoma wemunhu ari kubikira kureva kuti mangwana munin'ina akatadza iwewe ndionoshedzwa muroora muri kunditadzira mumusha muno zvinopa uri kuramba wakaisa mhiko yeusahwira vanoudza ani zviri pamwoyo pavo zvose izvi zviri kubuda kubva mukutaura kwenyu kwamuri kuita nemuromo wenyu uyo ari kutaura pano uyu ataura dare rakateererai kuti taakunoita noise but ndiri kutarisa noise yacho yanga ichinzi iri kudzokera kuna gogwava mukaramba makatarisa zvakanaka vana vangu pano muchaona kuti daka riri kurwava ndere munin'ina wavo akaroorwa kwagogwava hazvisi direct kuti uyu neuyu vari kutukwa nagogwava inyaya dzekumba kwemuroora kunova kune munin'ina wavavo kuri kubuda kunzi ava vakakonzeresa kunwa mushonga futi kwemumwe munin'ina wavo vanha harisi daka repadhuze kai muri kuriona here pane munin'ina ari kunzi akashaya apa anwa futi mushonga inyaya dziri kubatanidza futi chi gogwavo orit gogo kana ndichitaura hapana anotaura unonyarara mese kana ndichitaura nyaya dzabuda mudare ndo dzamava muchitaura idzi handitika handisini ndataura nyaya idzi ndimadziburitsa mega pano nyaya yamuri kutaura iyi yamuri kuzoti sabhuku sabhuku muri kubatanidza zvinhu zvisingafanira kubatana panguva iyoyo mukabatanidza nyaya yemastendi mobatanidza yekutuka kwamukaita gogo mobatanidza nyaya yemunin'ina wenyu ari kutadza kugara nagogo ava hamusi kuziva chamatadzirwa yenyu ndeipi imi munofanira kupinda sana muyananisi sevanhu vari kuyana kwete kuita involve kunyange munin'ina akaroorwa akanga achishushiwa vakoma havaite involve vanopinda vachinoyananisa imba yemunin'ina naamwene handi ndizvo here nawo magadzira hondo apa yekuenda kunorwira munin'ina akaroorewa mumusha kuda kushayisa munin'ina pekugara unhu uyu ndosaka manzwa ndati handisati ndaona unhu hwakadai ndikutanga kuhuona nhasi pane vavo kweye hondo yavanogadzira munyika mangu mune hondo here muno kweye varoda kugadzira pachidunhu apa ndeipi nyika chaiye yezimbabwe haina hondo ine runyararo ava vada kugadzira noizi munyika mangu pasipoti iri kuvatendera kugara muno vachita noizi ndeyaaniyo ndiibvise mune pasipoti yenoizi munyika mangu mamukaisa bango imimi mamuri kutoronga kuti ndatite hondo muno mogara mudenga ka munoitira hondo mudenga nokuti pasi apa panogara vanhu vanoyanana vanenge vawirirana vanoyanana vachiwirirana chinonzi hunhu vana vangu kutonga nyaya sezvairi chinonzi hunhu hakusi kupfeka nyaya kwamuri kuita unofanira kuona kuti gogo ava vanditadzirei direct
kana vasina chavakutadzira haikona kuita mhaka nemunhu yokupiwa nemumwe munhu iwewe kuti uyuyu pamwe munin'ina wenyu ifende kokoko haasi kugona kugara zvakanaka morwira munhu akazvimirira ari kubika ari ima muzive kuti vamwene nemuroora vanorwisana vane dzavanonesana ko matonga here nyaya muri kuiona inyaya inotoda vamwene apa monzwisisa kuti nyaya iri kufamba sei munin'ina wenyapa murume wacho anofanira kuuya futi ogara apa momunzwa futi kuti uyu munin'ina waari kuti kudii nenyaya idzi ndo zvinoita ana atete imi munomira muri panzvimbo yana atete kwete pehondo yamuri kugadzira kuparadza kuti zvamuri imi aite muite syndicate yevanhu vanoita hondo munzvimbo mangu zvinova zvisirizvo mangu hamunzaro hamuitiwo hondo muno chechipiri hongu sabhuku ndanzwa mataura chaizvo nyaya yemunin'ina wouyo ichiuya pangu pana haifanira kupfekwa nevava handina kuiona iri kodzero yenyaya yekuti tine nzvimbo yekupa vanhu vasingawirirane ini handina nzvimbo iyoyo muno yokuti vanhu vasingawirirane mumwe ndaina anogarira uko kurefuko vasingawirirane abayiwa ndaabude manzwa munyika mangu hatina nzvimbo isu yokuti ava havawirirane saka handi tinovaisa kurefu hatidi kuti mutonge makadaro sabhuku next time ukama hwavava hatisi takagadzira ukama hwavanhu vasingawirirane nyika yevanhu vasingawirirane hatina handizive muno munyika munonzi wiriranai under what circumstances wiriranai kwete kuti sabhuku mungatowane kuti ndakubvisa pano nokuti hamuwirirane endai unogara pagadzirwa chinhu chiri kuita kuti sabhuku vazovengwa nevana nokuti vari kuita kunge vapinda side rekusapota mumwe one ari kutaura kuti munin'ina wangu handidi kuti agare padhuze neni ndokugadzisa kwandikaita nyaya iyi kuti sabhuku vabude munyaya yepi iyi because sabhuku yezvino vanenge vakuiswa kusaidi rekuti vateerera uya kuti asauya padhuze neni nokuti hatiwirirani pane mumwe mukoma paipa mhiko kudarira sabhuku ndozvandikaramba ndikati enda unovaka padhuze naiye muvavane ina handina nyika iyoyo inotongwa nemumwe munhu kupa sabhuku simba rokuti mubvisei padhuze neni naimi ndizvo tikadaro isusu sabhuku vadheererwa because avava hondo yamuri kuona yavakukonzida kuna sabhuku ndeyekuti vanoda uyo mukoma uyo kukunda munin'ina vairambidza kuti pavakiwe padhuze neuyu nokuti uyu ndaiudza sabhuku zvokutaura maiona moreover dare redu rinofanira kugara riri independent pavanouya chero vakataura kuti hatiwirirani isi hatina nzvimbo dzevanhu vasingadi hatina nyika iyoyo saka next time masabhuku musapinda panyaya yevana nzvimbo yenyi stendi kana ichipera irinzi vana vari pamusha pamwe chete kana iri 200 meters papa vakaya mapedza mudzokera kumba kwenyu hatipinde kuti ava vawirirani saka handi tininovaisauko ava vawirirani taakutopinda maaffairs emudzimba dzevanhu anhu anozoramba akutenderera kunzi sabhuku wakati nereason yekuti taakuiswa side ratinenge tichidii tichisapota rimwe hatisapoti but family ndochi ava ndavazviziva ava kuti hakuna nyika yevanhu vanowirirana nevasingawirirani nyika ndeyevanhu mapanzwisaka kugara kwamuri kuona kwatikaita isu hatitowirirana kazokutopanana ningi zokuita usawira zvamuita but mutemo unoti wirirana yangamida kugara ikoko mutemo wenyika yamukagara iyoyo yezimbabwe iyoyo unoti itoteedzerai zvinoda mutemo wenyika mutemo wenyika unoti hakuna munhu anonzi uyu akaponda nhingi saka handigari naye panext nyika yacho hatina mazvinzwaka munhu iyeye akaenda akanotongwa uko akaponda munhu akadzoka kwasabhuku ikodzero dzake dzokutogara kuarea kwaanga akagara hakunzi hatikude muno hakuna nyika inotambira mhondi yako iwe ende mutemo wenyika isu hauna kumbvira wakatitendera kuti mupote muchigadzira nzvimbo dzevanhu vane maafe avo mazvinzwa masabhuku so vana ava ndo nyaya yavari kuisira sabhuku wangu mukata now
ndati ibvise iyi ndindakairula ina basa iyi yakapera kai handizvo yapera nenyaya yekuti zvese zvamutaura kuti azoti makawana nzvimbo kwamambo mazoti aiwa ndimi munenge muchida kuona shuga iri pasi pemaheu mimi asi inini ndakagadzisa nyaya nekubvisa sabhuku muground kuti muzive kuti ndo mutongerwa unoitwa munyika mangu kwazvimba hakugiredhe vanhu kuti munin'ina anetsana namukoma saka ibva padhuze neni hakuna shona yakadaro imi muri veukama rudzi rwacho ibvai munyika mangu mese kana matadza kudii kuwirirana munongosumuka sezvamuri muone kuti ndianane nokutambirai kana muchiitisa noise yakafanana naiyoni na unhu hwacho mukatarisa masabhuku izvozvo tarisai unhu rukuita vana hutomaka kuti dhisi family haifanira kutambirwa munyika mese umu vakabva pavagera apa hapana anovatambira nokuti nyika yavari kudai ndo nyika yangu iyi yese iyi mugano nachipuriro kwaniri vanhu varipo pano vanotungamirira nyika iyi ndiani anotambira vanhu vakanyenama kudai vanotuka chemberei kudai munyika mangu ndiani anotambira vana kodakara vari kupinda bamunini murume wawe havana varume vavo here iwe hauna kuroorwa here ye kwewe ko muri kudeiko kuimba yemuning'ina imi mune dzenyu kai yes fine zviri right mwanangu vauya handiti but zvidzorei imi muri vanhu vakuru mani mukaziva kuti muning'ina wedu sakaroorwa uku munofanira kudzikama kuchengetedza imba yechi yemuning'ina kana paine something chaitika chiri wrong chandoda kukuudzai matare eda hafevhere vanhu vana vangu muning'ina wenyu asiri pano nyaya yandikatonga haisi iyi yamawisa ndosaka ndati imi vanhu imimi mune tsika dzisiridzo munobatanidza zvinhu zvakasiyana nyaya yakauya nayo muning'ina wenyu ndeyekunetsana nasabhuku ani ndizvo nai sabhuku last year iyo asingateerere mutemo wasabhuku like zvamukutoita futi ndo zvakaita muning'ina wenyu ndosaka ndati rudzi rumwe chete urumani kana mukautarisa auya iye ainetsana nasabhuku muning'ina wenyu manzwaka ndikavayananisa nhasi mauya imi futi muri kupinza sabhuku woti mupi saka ari right ndiani kana mati sabhuku wangu ari wrong well fine asi ari right ndiani imi vacho futi muri kugadzira problem neproblem muri kuona muno munyika medu muno makazonzwa purezidendi wangu achiti taakubvisa mutemo worufu handi ndizvo why vamwe munoenda kuchechi munokundwa kunamata napurezidendi chausingada haufaniri kuchiita handi ndizvo here kureva kuti kana usingade kuti vanhu vafe haufaniri kuuraya handi ndizvo here koimi kana musingade zvekutukiwa sei muchituka makamboona here kutuka kuchibvisa kutuka alright munhu auraya vanhu mobva mati ngatiurayewo hamuna here kukomita semu imwe chete yaitwa neuye kusango handiyo here yamagadzira iyo saka hamusi kuda sei muchiita zvaitwa nouyo muri kuunzwa mutemo wacho chausingada uchiitire mumwe wako iwe unoti handidi zvokubirwa asi uri kubira mumwe kureva zvausingada handizvo zvauri kuita navo vana vagera apa vane katsika kandaona sabhuku tsika dzevana vadzina kunaka kubva kumuning'ina wacho iye uyo kuuya panaiti ndarambidzwa kuvaka ane hunhu hwakafa ivava vane hunhu hwakafa futi vakoma vacho ikaindi yacho chandoda kupai warning vasikana ndechekuti behavior ndaiona muno handiide mapanzwisa zvandikutaura manzwa here behavior munoti anokushayisai pekugara mangwana munochera akakomba musvipire pasi kufurirana kwenyu muno hamugadzirwe hondo munyika mangu mumwe nemumwe ndaenda anofunga upenyu hwake kuti ndorarama ndiri papi nokuti nyika ino haidi kusapotana nekurwirana nehondo inorwirana nerunyararo kana munhu akanganisirwa anoenda kumatare haaende iye kunoita fight for herself kunozvirwira iweyo hapana hauwine nhasi matare angu haasi kubvuma zvamaamitaura zvesezvo its illegal
zvokutaura ndatichiita inoise unofungudza kuti dare ripi muno munyika rinobvuma mashoko wanga uchiburisa muromo mako uchifurirana nehama yako ndatiitei noise munoiziva kuti inoperera papi one ukagadzira noise inopera uriwo uri kuurayiwa kana uriwo uri kuuraya munhu zvinhu zvinganizvo chinhu chamuri kutoplana muri kumba ichizivai kuti chiri dangerous muri kutoenda kunouraya kana kuurayiwa ndizvo here kuti dare rangu ritambire mashoko aya muno unhu here vasikana svipirai pasi zvamamutaura siyanai nazvo hamuite nharo nenyika isiri yenyu ino yenyika yekwazvimba inoda vana vanowirirana mukatarisa izvezvi mese tiri kungoita chengawo semanhanga hapana risina chii takamboya tichitaura kuti makasiyiwa mukombo nibva ipapo munofunga kuti handina simba rokubvisa ipapo handina here but hurumende yedu ichiita land reform yakati aiwa chengai wose vana ava havana kukuzoenda mangwana vachengetei makombo nemo mukawana basa movapa pandima akutukirira muchinyadzo chinotitadza kana kutarisana nevanhu muchitiraidza umhuka hwamava muchidzidzisiwa nevarungwa saka maakuti ndibvume kazviri kutaura ma82 zvekuti mambo toda kubvisa vanhu mukombo nondinda ndichiramba ndobvuma here mukaenda kumakota hamuhwine kai munozviziva hapana netsamba ipamugerapo mese toziva izvo kana moda ndosapotana nevana ava muone kuti makota ari uko ari kutoti bvai vari right izvo ndisitiri wrong bcause tiri kutambira vanhu mhuka vakasiya vafurirwa nevarungu kusava vanhu hamusi kupinda muchikwata chevanhu imi ndakagadzira masupervisor nyika ine yese machinhu ndichigadzirira vana papurazi pega pega pana supervisor wechibrand aya handiti ndichiitira kuti vabatwe zvakanaka anoripota kwandiri kuti panapa tiri kudawo zvakati nezvakati nezvakati but inzwai ndopavari kutora advantage yekutukirira zvinyadzo kutuka mbuya ndizvo here tabatikana sere kana varume vakaroora ipapo vari panhama handina chokwadi kuti kuno rugareko vana vanofanira kuzvirereka voziva kuti kunyika kune mutemo isi tiri kutonga matare kapanapa asi matare edaya madiki aya kunotono nematare ofuti ari papi ari pamusoro pedu tinotoita tichitoziva kuti level yandasvika iyi haisi yangwi kumusoro kune mumwewo kwava vasingazive kuti kumusoro kwavo kune mumwe ndanani muno munyika muno pavaitaura izvi muri kufunga kuti vaifunga here kuti kuna mambo achazovatonga kana vaita hande tinoita zvakati presiding officer ndouyu kawe noise saka noise yamukagadzira apa chakagadzirika chii muningina wako wamuona achichema yes ko pamwe ari kuchema ari akakanganza nai kuchema kune basa rei munhu anogona kutongotadza ari rongo musodzi matare ndaanokubatsirai kuti mugare zvakanaka munyika fight hadzigadzike zvakanaka munyika hakuna munhu akarwa akagona kugara munyika nokurwa chete munhu wese anorwa achirwa vamwe haagare munyika ino zvakanaka unogara uchitadza kufamba usiku wazvigadzirira vavengi vako vakawanda nenyaya yekutadza kugara ikoko kuti ufambe wakasununguka unenge uchichengeta kodzero dzevamwe vako handi ndizvo kwete kuita kunge wakagadzirwa nedombo iwe unogadzira hondo yei yaunogadzira now gogo vai vaenda nemashoko andoda kutaura nagogo ivana kana paine vamwe ana gogo vari uko muchengete mashoko andoda kutaura ushamwari hwamunobvuma ushamwaridzana nevana mangwana unopinduka hausi mukatarisa ushamwari hwevana ava ndokunwa vese doro
muning'ina wenyani nwadona kwemizvidhakwa muri kubatana naye papi iwe chidhakwa amweni akwawa chidhakwa muri kubatana papi muri kuzviona here iye naamweni vakawanisa ndiwo muroora vanotoii mukadzi wake teki nauyu nanevha hatowirirana namwene wake kunzoka iye ndandowirirana namwene wake nyaya yekuti avava manje ndivanokonzera tambichita chinhu ndivanoya chichinoizinji nekuti minodi pakutaudzana ega iwewe kana vachiwirirana kwavanozoti sei nemunhu wanowirirana namwena nabankuru womunhu manje namwena vasati kana ipapa mwana chimabona kudzeta ndisande kubva kana ipapa pakuti kanoizesa haasi kutaura zvimunhu chitone nyaya ndokonzera kwewe wakaziva sekuti hasi hure munin'ina wako hatina kupiwa umbu ndousamabadzwa hondo ndakandakazoita zveda mwanangu hondo nandada kurashupana neivava nenyaya yekuti ndovakavapinzire mukati amai handimunzara ndisi ndakataura navo vakataudzanambotaura naamai chinzwai kavana vangu nyaya yandiri kutaurira pano ndofanira kuiteerera wanzwa mukada kuita magweta ezvinhu zvakaipa panapa ndiurira nemi toda vana vanoteerera vonzwisisa zvandikutaura right yekuti mubve paipaindinayo sterei handidi kuti muzorambe zvamutadza kuwana pekugara mangwana zivai kuti nyika yega yega ine varidzaine hurumende kana ichitotipa kuti muvaridzi tisu vekuno medu tsika dzedu isu dzinoti ndatibatanei ngatiwiriranei tove vana vemunhu wani ndotsika dzekwazvimba idzi zvokusarudzana isu muno kana machinda angu mukaona ndichigadza masabhuku amwe mabhuranda aya handizve ko ndakavagadzirei verudzi rwenyu dai nandine rusaruro runonge rwenyu ndakavaisirei kureva kuti vanhu ava vanhu vamwe chete vemuno muzimbabwe nemi muri vana vemuzimbabwe munofanira kupinda mutemo wetsika dzechivanhu kwete kusarira rwarungu wanga vakakupambaya vekuti mumwe wenyu maigona kutomuponda kurasa uku muchiteerera murungu which is wrong ndodzimwe ngozi dzamuinadzo idzodzo hatibvume pachivanhu chedu kuti munhu anodeurwa ropa newewo mweya wewo ugonyarara unoramba uchidii uchikutevera unofa uri rombe usina kana chinhu mukabuda pachena kumatare edaya tinokucheneserai muchibvuma kuti aiwa takakanganisa kuivava todeedza hama dzacho mochenurwa mandinzwa handidi vana vanorarama kunge mhuka muno ndavararami zvakanaka shonai maa muchitaura vana vangu ndeyandoda kuclear munin'ina wako kana achinange wahuhure nyatsoongorora mwanangu mazuva ano vanhu vari kuita urombe haikuna ngomuvhikirira chito kuti ari right neuhure hwaari kunangwa iwe kune purufu iwe waugare naye hauna purufu pane munhu angauya achitaura kuti ndanjohura anotongouya kutaura kuti nini ndiri kunzi but zvikomba 7 zvaanenge ainazvo tatonga nyaya dzakawanda muno mwanangu tikada kuiteera zvakanaka tinouya navo muno kanyara mangwana yemunin'ina wako yeye saka haisi nyaya munofanira kupinda vagere naye vane umbowo wokuti tikada kufamba nayo zvakanaka tinonobata gomba racho rikauya muno mudari so kana pachitaurwa nyaya dzedze dzimwe rasai uri ana atete munin'ina kana uchiita zvourombe zvisiya hani ndizvo asi kana usingaitiwo vari kukanganisa kana vachidaro asi iwewe kana usina chavari kuita nyarara zvinopera handi ndizvo here chokwadi chinozongodi zvachene ko zvino mukarwisa kuti nyararai kutaura uhure hwemunhu musataure mutoita kutyisa muri kuda kutsvaga here kuti ari kuita izvozvo kana kuti hasi angazvivikirira already this wrong pana pari right saka munobatanidza nyaya dzenyu dzasabhuku dzesitenda handi kudzinzwa futi ndindakaigadzira pana ndakaigadzira ndichiongorora kuti mhuri ida kutishandisai mukoma aenda kuna sabhuku kuti musamuise padhuze neni nokuti handikuirane naye
Sabhuku wangoenda unotsvaga stendi yekutsvagira uyu hama yake futi kwemese kamuri vamwe chete munondiudza kuti uyu akatadza kugara nevamwe iwe uri kugona papi munin'ina wako ka garisana ipapo mese tikanzwa muchiita noizi tinongoya tonyora mapepa anda kuti mese mubve ipapo handi ndizvo naisapo because rudzi rwacho rwese harugariki narwo right ndofunga iyi mateerera manzwa gogo handidi kunzwa level yenyu futi muchiita sahwera wevanhani mambo ini kusawira wacho takauita nichingoya muna 2000 pakafambo amaiva vamwa mushonga kubasa ini ndaiendawo kumvura ndokubva ndamuona achirutsa ko amama gemaita sei ati ndamwa mushonga ndatikupa tikubasa ini ndobva ndashedzera arume angu nevanhu iye achipedzisika achifa kana ivo vanga vari pao uyo ari kuzoenderera mberi nazvo ndozvandaramba kuti zvakapera kare handidi kuzvinzwa nokuti uyu akaroorwa kwenyu saka kana akaroorwa kwenyu pachivanhu chedu tinoti muroora usahwera ngaubve aiwa unobva zveshuwa kana wabva muchaona kuti iyeyuyu anodzokera pandima yake uroora kana paine zviri kukanganisa munin'ina uko munotoudza uyu kuti muroora tsura munin'ina wako kuno haasi kuita ichi neichi neichi uyu omira pandima yake kwete pausahwira saka nhasi ndaita nyaya iyi imi gogo muchiripota mudare rino ava tavabata nemhosva yekutuka hatizivi kuti vakatuka zvinyadzo ndaandisiko asi kutuka vakadii vakatuka asi nemhosva yekutuka iyoyo ndavabata nemhosva yekutuka imi munoti kudii muri kudei pakuripota kwamaita pavanavo imimi ndimotozogadzirisa kasaboko hapana zvacho ko nyaya yezimo yandanzwa apa yakamira sei ndakangoti titatarisawo hapana zvandingamboita makadii makatatarika mega aiwa ndakangotarisawo zino yacho payakabuda hapana zvandakaita akakubvisai zino ndiani muningine mukadzi wacho womuningine wavo muroora wei kuma muchinzi munowirirana sei muchibvisana aiwa kuwirirana naye kukuti ipapo ndaitora magubhezi yangu ichiko yenya musati matenga ndipei magubhezi yangu ndobva tena handife ndakayapereka ndati aiwa ndikupe ndobva ndapinda mumba ndakutora magubhezi yangu iye anga ari panze ndobva tasangana padhoo ndobva ndinova nemusoro apa ndobva yabuda zino makaita kudhumana zveaccident anototi akatongerwa saka hakusukurohwaka iyo inyaya zvaine gogo tinoida kuti iye kunyange asina kuita nokuda kwake handi muri kuona kuti kuedhana kwekuti asi pachivanhu chedu sevaroora iwe unozviti kudiwa pachivanhu chedu haana kuita nokuda asi wadai kuna amwene chii chinofanira kuitwa akaendesa gumbezi rizini yacho hamuna kuzogara dare rinoita kuti gumbezi rive neudzamu pachivanhu inini patarisiro yandaita ndiwo nyaya yacho yandaedza kutaura nabamuni wangu ndichiti munoona pachivanhu imimi mune mchiti amai vakabvisiwa zino saka kana tiri pamararamiro ekugara imimi mukati munin'ina wangu akabhadhara pasina hama yavo amweni avo handisi kuona kubhadhara kwenyu kunenge kwakajeka mungofanira kuti izero yamunenge matoita nekuti zvinoda vaine hama yavo wogadzikana nehama yavo apa ndozvandiri kutaura saka chavakuda right kona ndakutaura nonyarara ozvi zvako hapana anozvinyora andinoziva inini ndiri kuti mukabvisa sendi muchiti sendi rakafanana nesendi rino uyo kutenga kwaro tinenge tarikoshesa tese handizvo kuti iri sendi tikasarikoshesa hapana anoritambira saka mukabvisa gumbezi rakangofanana nemagumbezi anongotengwa nevaroora ekuti fuga zvinhu asi mukaritorera matanho anoita kuti rive nechiremerera chekusunungurwa nagokwavo rinosiyana negumbezi rimwe riye kureva kuti paifanirwa kunge paine munhu wemutemo angava mupurisa wasabhuku then nehama dzavo gogwava munosvikogara pasi kuti aiwa tauya kuzosunungura hatina kuita nokuda kwedu iaccident yevanhu vadhumana vasingaonani kuti ari papi ndopakabva zino rani ragoko dai kuri kuunza akaita nokuda kwake tinenge tichitoti mombe zino ripi
asi uyu akatoita pati yake asi yaifanira kuturikidzwa kwahama. Hama dzacho ndimi muripo. Paaiendesa imi maamuri kupi? Maamuriko maifanira kuita dareka kutoenda makaperekedza gumbezi renyu kuti tasunungurwa here. Ndo basa ramaifanira kuita sana Teto. Matisunungura here gogo? Nyaya yobva yadi yapera. Still mhosva haidi hairovi vana vangu. Gumbezi rakaenda vakatambira vanaro. Aiwa gogo, teererai kwandiri kana ndichitaura. Iwewe gumbezi rakaenda nderei? Anga achinzi bhadhara, asi uko harina kuzosvika sokubhadhara. Handimaona. Chiendai munogara pasi. Manzwisa handikutaura. Nyaya yezine ndoda kuti mugare pasi muchitaura muramo wenyu aripo kuti gumbezi rakaenda nechinangwa chei. Sabhuku muri pano? Takuinzwa nyaya. Mogara pasi munin'ina wacho uyo achitaura kuti gumbezi vakaritengera ririrei. Nokuti kwarikabva ndokwarinofanira kutaurwa kuti ranga ririrei. Kana riri rekubhadhara gogo avo rinofanira kutsanangurwa kuti gumbezi riende nesununguro munoti kudii. Ndoshona yamanzwani acho abvunza apa kuti nezine iri muri kuti kudiniko. Saka ndakuidzorera kwauri uyo akabvisa azotitaurira. Then hapana dare rikunoitwa apa. Kungotaura kuti parikaenda pairanga ririrei kunondoudzwa. Right, tosiyana nenyaya yezine. Haisiri yaripoti wamupi? Mudare mangu ndati ichigadziswa because chivana. Todzoka pane ava ripoti wagokwa. Ava vanhu intentionally vakaenda kunotuka gogo. Ava vanhu. Gogo munodei pakutukwa kwamukaitwa. Hapana sandiwona ine avambo. Iwo woga ndiwanozviona kuti wana wakaita nekuti nani ndisandajera mwoyo utsinya ndikuona. Very good. Maita zvakanaka. Varora. Zvousahwera ndati zvadii. Pakutuka kwamukaita gogo ava muri kudei nokuti iyananiso muridzi aramba kutaura. Dare haringataura handirira. Imimi muri kuita sei? Takatengera mbudzi. Munotenga mbudzi. Mazinzwa akadaro. Gogo mazinzwa. Varora vati isusu tinogona kutenga mbudzi gogo yekuti takakutukai. Munoti kudii? Vanongoita zvavanenge vada. Saka mbudzi ino yari ndikuvarora. Yes. Iwo wataura uri wega. But still watotaurira dare. Saka zviri right. Sandatega ndizvinerendeka kuti vamwe vangu vapa zvinhu zvishe zvakaoma noti apa vari kuenda mapurisa manga kukoti. Saka zvakaoma sandazvimira kuti ndoyara December zvinhu zvakatoonei. Ngavanditesirwa jini ari pandinogara mabhuku musa 16 ndichitambira ndokundaenda kumasabhundo vakambidzwa. Alright. It's okay. Mazinzwa gogo. Munana January inini ndoda kunzwa kuti uyu ati ndopaanokwanisa. Dare rino riri kuita kudaro nenyaya yekuyanana. Chandiri kunyanya kukoshesa ukama huri pakati penyu kuti vavarora venyu. Kunyange munhu akakanganisa hazvire kuti urora hweyo wadii wabva uchiripo. Saka ukama toda kuti hurambe hwakadii hwakaremekedzwa. Uyewo kubvisa kwavari kuita hasi chaji yabva kudare redu. Iyo moyo wavo wati tovapa mbudzi handizvo. So tinovapa futi period yavataura iyoyo yomuna January handi. Kana mabvisa mbudzi yenyu haifuna kungonanga naye futi. Inonoshaya basa futi ikoko. Youya kuna sabu gondifonera. Utaura kuti takwena unoripa mhaka yedu kupi. Vaende vega sabhuku vanhu ava vari kugadzira chivanhu vakafa vakadai ava. Vana vari kuberekwa kuya ndomhondi dziye dzichakunetsai musha menyu. Munotumira munhu mupurisa anenge achinoona kubhadharwa kuitwa nokutambirwa kwaiti pachimbudzi. Mangwana tikazoona mweya uchitaura kuti hanzi ndewe zino kana
tinoramba toti bva uri ngozi nokuti wakaripwa. Mapanzwa ka ndo chivanhu chatinoda kuti chiitwe. Right. Pakutuka kwamaita unzwa kunge pangapinda sabhuku mukati. Sabhuku ndokunzwa iwewe ndoda kukutsaura handiti ka iwe wapedza chako chidzana. Ava vanhu 2 ava muri vaviri mimi ndichanobvisa mbudzi yamunoti mukapedza zvemakoti enyu amuri kuita uyu kubhadhara sabhuku. Manzwisa? Manzwa here? Koti yawe kupera ndivana. Ega makarovana iyo kurovana ndiyandi kuti ipere aisiye kuno iyo yokurovana criminal ndiyandida kuti ikapera vanhu vauye kuno handi right ikapera munenge makubhadhara mbudzi. Ndosaka ndokuti muone kuti pamakesi amunopara paipa pane 2 makesi, pane yechivanhu asi 1 kesi yamunenge maita imwe icriminal imwe ndeyekwamama. Vanongodzidzai kuve stable. Vanhu vamuri kuona vese vanorova stereka musambungoti kupeta maoko kupetera mutemo chete ndounorova kukunda imi mese. Pamuri apa hapana anorova kunze kwemutemo. Mutemo unozvambura rume ranga richirwa vanhu vachifa. So ndati respectei mutemo ndoshasha yedu kwete imi mese hapana. So ndinoda kuti vanhu varemekedze mutemo mavagere. Unopedzisira waita kuti washaya pekugara mutemo, waisiwa mujeri mutemo. Kumashure uku vanhu vaitongerwa rufu nemutemo kwete nemunhu. Mushaya unenge wapara inoverengwa mumabhuku kuti ndio iyi yakanzi auraiwe. Asi mubhuku imimi ndimuri kunyora mutemo uri kukusungai. Asi president, asi mupurisa, asi magistrate. Aiwa munhu ari kugadzira mutemo muchaona izvozvo hurumende yedu nguva ikakwana inouya ichibvunza bumbiro remutemo. Handi naye kuno tinotoungana munozvizivai kuti handi pamutsonzo wapo hanzi tiri kugadzira bumbiro remutemo riteererei riri kulinga nyaya yamuri kuita. Pamunenge muchitaura munhu ndauraiwe, munhu anenge arova munhu ndauraiwe. Vaya vanenge vachinyora manotsi vehurumende vaya vati auraiwe. Ko munhu atuka ndaisiwe mujeri, munhu wese anenge atuka muchaona munozvinyora. Bumbiro riye ndo ratiri kutonga naro isu mamajistrate echivanhu. Robva rabuda renzi mambo panapa pachivanhu vanhu vaya vakati bvisisai mombe. Uko kucriminal mamajistrate edu ayai anenge akatonyorwa kunzi 6 manzi 6 years mujeri makore akati nebumbiro ripi ramukanyoresa imi ndo ramuri kutongwa naro. Saka muzive kuti hurumende haisiro inogadzira mutemo uri kukutongesai mumadhare. No mangwana pane uye wanda ndichitsura wokuzoenda kuna mai sabhuku uyo anofanira kunoverenga futi bumbiro remutemo kuti rinotendera here kuti ukasangana nemeji nemukadzi wamajistrate unomutuka. Naimi ndizvo nokuti magistrate chake kuverenga chete mubhuku kuti apa mhosva yemunhu uyu ari kunzi 10 years mujeri hani inewe uyu hapana chaakutadzira we. Asi bumbiro raanotonga naro rakabva kwatiri ndo riri kutitongawo isu kana tamira pamberi pake. Mapanzwa akavana vangu. So hapana nguva yekuvenga magistrate
hapana nguva yekuvenga mambo, hapana nguva yekuvenga president apa. President haangopinda nebumbiro rake kuti ndapinda nhasi ndanyora bumbiro. Aiwa, akapinda anoribudisa bepa rerofamba nyika yese achiona kuti vanhu vandiri kutonga ini vanoda kuzotongwa sei panyaya dzavo idzi kana vadzipara. So ndiri kungokuudzai kuti muve neguideline yemagariro amunofanira kunoita. Mapanzwa? Mapanzwa here imi tui? Right. Murifome nyaya dzenyu idzodzo. Mukadzokera handidi kunzwa anotuka chitutsi pabhawa. Zvapera izvo. Kumbira iregerero kuna amwene. Iwe tanga iwe. Uchiuchira uri muroora iwe. Good. Gogo akafanana nemwana wenyu. Aiwa mwana wangu. Mwana wenyu akatadza achimusununguraiza chose dare rino raona kuti iblanda yanga ichiitwa. Handira kana golden nazveneka. Good, tatenda. Iwe kumbira regerere. Right. Makumbira regerero nevana gogo. Pachivanhu chedu hamusina godo navo. Kana. Right. Tinotenda. Chibva yenyu baba. Papanyaya kuti kuti nyaya iyi yauya futi mirariro nhasi mukadzi watekmo naiye tekmo hatina kana wanisvondo yapera ndakasvaka kunomangana nachiamini wasabhuku kuti handingamhanye kuenda kuna sabhuku chiamini vari mupi vari muzvino ndakasvika pakuzopoperedza teki nemukadzi wake vachishupana svika vari kukadzi wachibhono chakunzi akarohwa namasisi nenyaya yangu kuti teki ndakamudzandisira meseji nchiti teki pekutanga akabhadhariswa huku nenyaya yangu. Number 2 aisa meseji achistisa yabva yabatwa nemukadzi wacho ndandabvunza ndakutukiwa inini tukiwa ari pamba pake ndavarashedzwa akatanga uri kufona iyeyo yekuti meseji akaisa zvakanzi bebi kunyaya yangu wangu atichi ndine murume wangu takatomboenda ikagadziriswa akabhadhiswa huku anenge achinyorera iwe achikuda akazonyora manje meseji svondo yapera achinyorera ini meseji mufoni yangu zvakanzi bebi koni nyaya yangu atichi meseji yakabatwa nemukadzi wake ndofunga mukadzi wake ari kumba ko murume wako ari murume wangu ari kumba chisiyana naye. I'm sorry mwanangu ndikaita ndakukata dare rina ritonge nyaya dzisina kupinda mudare. Aiwa pandisi kuti yapinda mudare. Makasa kana ichikubata ripota tinoda kuti iuye iri fresh. Wanzwisisa? Because nyaya ndinayo munhu handi yako iwe. Ndiri kuyananisa nyaya yeava neava. Saka iwewe yako itori nyaya. Nekuti kana waramba uchinetswa neuyo achida kukuparadzira imba yako, ripota iwe kuno direct. Chete full stop rega kutaura zvinhu zvakawanda. Iwewe usabloke. Hapana munhu anobloka nhamba dzake. Uyo anofanira kuzvibloka. Wanzwaka? Iwe haupinzi wejere remunhu wauri kuonana naye. Because ukabloka nhamba anosangana newe anotaura. Wanzwisisa zvandataura? Tsvaga mari yako ukwira kuti right ume. Touya naye iri fresh. Apa tabvisa izvi zvese izvi zvapera izvi. Tapedza. Nditaure baba nokuti yakazoenda kuti yakamiswa nasabhuku sandataura kuti kosaka inini nyaya yangu kana yazomiswa ini chiti ndokuna baba sandaida kumbotsaka inouya kuno. Sokuya kwaita iyi. Tatenda. Right, panapa ndakuda iye ndambotisiyaza yeye. Baba.